Haleluya, hama dzinodikana. Usaite tsika yekutarisira madhongi pasi. Numbers chapter 22 verse 32. Mwari vanotoudza Balaam vakati dai risiri dhongi rako iri ranga richitsaukira munzira paraona mutumwa wangu, ngade wafa iwe, watifira, but tenda dhongi rako, ndava dhongi rako randiona katatu rikatsaukira kunzira, ndozvaita kuti ndirege kukuuraya. Usatarisire vanhu pasi uchifunga kuti havana basa. Hakuna munhu asina basa. Izvezvi wakutanga kutsvaga vatete vako, ndava marriage yako yakuda kupazika, but variko kudotitoko kudandeko variko, unotozoita vekurangarira ndava marriage yakuda kupazika. Dai vasiri tete vako vauya kuzokugadzirisa nemurume wako, marriage yako ingade yakafa. Zvaunotoziva izvezvi kuti gadhi wako wauri kupa RTGS salary yemufoni, iwewe mushopu mako munotengwa nemadhora, unototaura kuti madhora nemabhondi hafaniri kusangana, but une hutsinye hwekuti unopa mushandi wako RTGS, wogopa gadhi wako RTGS uchimuona sedhongi, but hausi kutoziva kuti business rako rifambe idhongi. Hausi kutoziva izvezvi kuti marriage yako kuti irarame idhongi. Vanhu vawakatarisira pasi ukazvidza vaunozoda panguva yekupedzisira. Haikona kuita tsika yekutarisira vanhu pasi uchifunga kuti havana basa. Unotsvaga vanhu kana wakuda kubatsirwa, unotsvaga vanhu kana wakuda help. Balaam unotaura naJehovha iwe, pakati peusiku unotobuda uchitaura naJehovha, but on this particular day hauna kukwanisa kuona mutumwa waMwari akamira pamberi pedhongi. Dhongi risina basa ndo rakatanga kuona mutumwa waMwari, ndobva ratsaukira munzira. Jehovha vakatoti Balaam achararama kwete nekuda kwake asi nekuda kwedhongi. Marriage yako yakutorarama kwete nekuda kwako, nekuda kwatete vari kudotito kudande uzumba maramba pfungwe. Wawatozoisira mari pafoni kuti uyai mundigadzirise, vakatokwira bhazi nesandaki yavo nechidhuku chavo neZambia rakabvaruka, vakauya vakagara pasi nemudzimai wako kana kuti nemurume wako kusvika anzwisisa. Saka usaite tsika yekutarisira vanhu pasi, usaite tsika yekuzvidza vanhu pasi. Hauzive rimwe ramazuva vanhu ivavo vauri kutarisira nhasi pasi uchafuma wavada. God bless you.